Kulendi. It is what it is, so we say it the way it is. Azvina kumira mushe gore rinera kujigore rinopisa muri yeZimbabwe manyaya panapa timboonesana nyaya dziripo haiko zvine zvibaa kubvira manje. I'm telling you kuti gore racho riri kutanga rakushunonoka kupera iwe izvo zvitikutanga tichitori muna June ka nezvinhu zviri kungoitika chete. Right, comedian Kapfupi has publicly revealed more information about his wife Ngaa cheating on him, claiming she secretly saved a male lover's contact under the female name Yeukai, and she also left their home with 4 children around 1 a.m. In one of the messages she sent to the lover, she said Baranzi achiri akarara, while referring to Kapfupi. Hanzi Ngaa vakange vakaseva namba dze boyfriend kuti Yeukai. Hanzi Ngaa vanotaura ne boyfriend pama messages vachiti Baranzi achiri akarara kureva baba Kapfupi. Hanzi Ngaa vakabuda around 1 a.m. nevana 4 vachisiya Kapfupi ari ega. Ndonyaya iri kupisa iko zvine zvima streets social media vakapfupika. Inozvati inangu honestly speaking guys, ngatimbotaura zvimwe zvacho ngatoda kuonesa vakadzi avazodi murume anorwa nemupeta mukozodo pamwe vakapedzera kuti shamari zvanyanya ukangogara iwe tarisai nemagunanza Ngaa isakatakurwa Ngaa Kapfupi ngogara akastika zvake. It's like at the end of the vakadzi you have to understand these people. Vakadzi vada kuunderstandwa boys vakwadaka unoramba uchingoita zvinhu zvokuti unotinyadzisa tichingonyara uchingoboza vanozotarisa zvimbinga bandakanzwa kuti murume wacho akatora chimbinga chiti nane pahomwa. Ai kanyarire zvangu Ziya zvangu semunhu mukuru. So izvo so ndikutambira shoko vaMnangagwa vaenda kunovhura ava baba ava. So amen. President Mnangagwa has told the service center at Chikomba Waste Management and commissioned the new fleet of trucks. But Chikomba ika ninyaya yokuzotora mari ma $90,000 every day kandopa ndinongovengana nayo chete Chikomba ipa. This project indakambotanga chitukwa nema MP parliament kusvika vazongodzikama vakungoti Chikomba kuri kuitwa zvinofamba Chikomba kuri kuzoda. Ndokuna Mnangagwa nema vice president ake iko zvindezvo. This is the current situation yandikutaura nemi. I'm sure vasati vabuda because vanga mungomhanyira kuno commission ikoko ende muchanzwa zvakawanda zvichazobuda ende ndichava ndichikuudzai kuti zvazotaurika ikoko ndezvipi. Tobata apa nenyaya ya Ziyabukwa kaso. Ziyabukwa uyoyo ndiye angari kudanana na VK. You know that VK, you know what my guy, right? We are nezi host boys at izwa my guy. So this my guy uyo akasiya madam vake ndobva atora vatora na Ziya akaziya kabho munhu akatoenda vakadaro bva vatanga kutoenda nenyika vachinakirwa vachita vaita. But ameno zvakazongonodhakwira maybe ku Uganda kupoza pavanga kutenderera. So akuzobuda Ziya akubudisa ma statement akawanda. Don't be fooled by these scammers, you don't fix what you don't break. Ndo ma statements akubudisa. But ndikuona yapindirwa ne socialite manyama Madamboss vari kuti you don't fix what you don't break. Yeah, but also don't break what you don't build. You watched another woman cry after taking a husband. You thought you would die together, but look where you are now. Life has a way of correcting itself. They are probably back together now. You are a beautiful lady. Find your own man, not someone's husband. I'm sure you can find someone who is truly yours. This is a lesson to all ladies. Don't break someone's home thinking you end up winning. I remember seeing Christabel go through trauma while you were with uchita life yako. Nyaya marriage inonetsa iyi ndo zvandingokwanisa ngokuudzera. Nyaya dzemarriage dzinonetsa ende marriage ndo isina macounselors much. Ndo ndakaona kana vaya vanonzi marriage counselors unonzwa kuti marriage counselor but akarambwa he's single.
or she is single kuti muri marriage counselor but maasingle sei idzi nyaya idzi unogona kutopuwa kana manotes chero nevabereki vako nzi uzodai pamarriage uzodai ugonyiswa nemujolo manotes kana kuti mai vako yo kana uchitoti mai vangu vazondiudza zvakadai vanotadza manotes avangu vanotadza kushanda pa just a 23 year old guy zvinosiyana varume vanosiyana maitiro azvo ende malike avo ina I don't blame Ziya pazvinhu zvakaitika because there is no way pokuti vanhu tinotarisa left right center iwo ndiwo akazotora munhu wemunhu hakuna munhu anonzi munhu wemunhu ndiye akangoendawo kune munhu waanga anakirwa naye vakangoendawo vakadaro but ende Ziya anobvira ambokomenda nenyaya dzaChristabel indiwo maonero andakazviita ndimazira ndakazviita zvimwe zvese zvakutaurwawo nevanhu kwauda kungorerutsana wako but haya tozviziva edu mazimba tine kasystem kakuti takuda kungoti wekwedu tichingosaidirana like zvamaita kudhara zvezvo kuti mukaona kana muziva kuti uyu ndiye mukadzi arudana nemurume wako moenda munomurova muchiti hure mazuva ano kusvika kwazoya rubolonjo munosungwa mukangozvitirayaka mazuva ano ndo zvanakira mutemo wacho but it's something chekuti vanhu magara munongorwirana hatinyanyedi kuda kudzipindira nyaya idzi totanga pamwe tikutora masaidi but inini anyway the reason ndingotaura nyaya iyi kungoonesana zvinhu zvirimo mumastreets ndisisinaitanga ndoda kutora divi sterek zvangu masocialite acho anongotaurawo at the end of the day ndingona content creation kungotaurawo kangoti vanhu vangoziva kuti ndingakomenda panyaya dzacho idzodzo you never know so muri Zimbabwe before I disappear zvakakosha izvi kana chingori muSouth Africa uchidawo kuregisterwa company ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana stud permit mazuva ano zviri nyore pane company inonzi education research inotungamirwa naMukoma Owen this is December saka do something contact them on the numbers that are showing on the screen taurai navo vabatei vaite itai dhiri rinofamba itai zvinhu zvinobuda naMukoma Owen Mukoma Owen ka ndo shasha manje idzi ishasha idzi panyaya dzekuregister makambani nekuvhura maFNB business account vabatei taurai navo havasi munhu kuti anotyisa kutaura naye unototaura nawo chaka zvakanakira uri kwauri ikoko vari kwavari vanotokubatsira mandozviona make sure kuti une passport chete iri valid wakutovhurwa company wakutoregisterwa ichi ubva vhurwa FNB business account I think itongoperera panapa